Makudya mugonzo rechirudzima. Iyo makudya. Wautondisendautonamza kuti wapanapana pane kuti aiwa unozvika kani kotenge nhuta wadaro yo utazoona kunge uri papa panapaiwo atakatosara zvipiri baba mautoshamisira nazvo zvavo izva kuti udiko pakuita pa pautii ndaiti vhanagenti usade kudherera wetso wautoona kunge papa ndopapo wangosionzichengetoshamisana tetanga wachikudzinga pa dzinga kuti ndondoronga munyepa kana zvirudza mumurunga kuti ndodzinga panapa ndikunzi handimba bedu ini ndinikomana mahombe hamuna chamunotaura bese ofuchibe pachivanhu chetu chete imba kana ngopewa munhu mudiko kana inini handiilasibona ndiwe munhu akunonhwapwa iwewo kuti anzi ndimwana mudiki zera rako mwana mudiko kudese mwana mudiki unomuziva kamuona iyeimaiaikachoakichenairamba moti ndokanachidzinokokichena utakurira zvokudhaka ngotora madrugs ndaiirambaiaiirambaiaisiwaenda narowaenda narogeji nezuro handisibeedzine ende nyairafuachasimudzana ndizimwanawako akatozvonange ngamina mini hazitombonyaya yekuti wakura sere kana ndese sadadase hapana hapana zotangofanana unazitemba chive zvokutembawo izvo zviriko saatinoomba seugama hwatoutiugama hwedutinaogaruinyenyenyenyenyenyi kanaiwo mudharacho akafira ari kudemba kudemba ikoko dai imba ino yangu sei yangonzi imba wesisarotoona zvokuitayakura ayaruka ndachoke zvipita enda kumatombo kwako kwaimbokanya kanya kwaimbobatandiende kubasa rei andiende kubasa basa ripi iyo mari yakasiyo iyo ndakutona ngamiyam mari yachomberi pei mari mari yei ndatotengamariyei mari yakasiri muakaunti zvinoinewo izvozvo handitongochiti ndiwo munhu mukuru kuziva kauriwo andondivanzira mari ipi imuakaunti saramboiti mariiiiwo kana wezvoza kuti mari iri muakaunti uda kubvunza ini wakadii kuendera mudara mari isairwara wainge unomubvunza muhospitom handi mai ichawira henze handidi ona munhu anenge achirwara ndimunaiwa kana uri kumurume mukuru wakadi kuchiti unopenga unotenge utotopita zvemadrugs zvako panapao ende ndizvibati utoita zvemadrugs haiva kande kudzvinya zvokuti auzvibvume ndichapora chiita tese kubasa hapana munhu achisara panapa udatorelax izve kana kuchikoro chako kwapedzera kuerengarini panapao uyeakanzi ndikuitise malicensi ana tete vakatotara madesinamo mukomana nga asi vaitiswa malicensi fom fo yacho wangobuda nemasubjects mashomashomaiini rakubasa ndoshanda kunodirirwa zvibhorani waidrotek handina anavo chinhu chinobaa chatonzi ndiroda unogara muofisi utasei ungonosvika kusaiti kwatinosvika kwakutongobayirira pombi nekutotanga kutodzura mvura basa iwo wangogara ipapo basa kungondishauta uda kumisidzana nini uda kumisidzana nini uda kumisidzana nini uda kumisidzana nini musi ndava kutsiura chachanyebu waisi budzako dziri kunhuhwa budzako dziri kunhuhwa zvanziva ngochi dzinoidzirei ndakadzinzwa kwete ndakadzidzisa munhu kangongotokonzetita nesime webot washazvikuita ndatindikuda mari yemakaunti mari kuda mari ipapao kuda yei kuda mari yeiwo kuda mari yei ndine maexpenses ka api auri kuda maexpenses ndaapiwo ndine musikana kudanoona musikana wangu sa tinofamba netsoka kuenda kugumbare
Kuenda mari. Jarabu kuenda kiyoto. Eh, nani? Nani chigulu? Ndugu ba $3. Shit. Yekombi huko nje sio ni kuzoka. Ni mtu. Ni mtu na kwa nini chikafu? Mtingira usikano wako pai. Pani ma pai antingi siku kama title siku kama posto. Sawa tu mbaka wao rusha pai hili. Zo wewe ndio funze hizo. Ndio na maji kesho tena ndio tumbuzo kwa rada rada. Ah unaweza soka na 3. Bure eh? Unaweza ime 3. Ayo wapi? Ah tuse 3. Sasa hune kuna nuku. Ndio mtaweza kwa ni ndio wasema. Mira hapa ni zoi. Mira hapa ni zoi. Anjuri spika yote ni yale. Ndio ndo kanuku. Hizo foma zima kutaona mke mama kati si asteri. Yo baba yule akachawa akachapa. Nero wa nuno konge. Amena mbe. Maasinde. Tuse. Tere tumrize. Dopa nzwa pamukonde. Ende. Kazi ndima mamdo kazi za sola ibalinga. Aiwa atutu ya pano. Mugu ya pano? Eh. Mrisanga. Akhono tuna ubunzira na mkati mungu. Aiwa tubunzira na mkati ndimani. Kwa hundu mbunza batu wako kana. Aiwa msike ya mkati. Ndau pinda mkati. Mauto nditra acha ndimani. Ane bafini asi mkonde pano. Eh ndipano. Sawa huni bunzira ndiwamira panzizi. Tudaupi na mkatu. E mauto zitenge mure pana pano kuti. Sana wale. Kazi mkisha mwara yadi. Ndata huki na mkatu. Ayo mbao. Inteke tawara yuti ndimani. Uri gade re pano. Nimi mbuno nzani. Jethro mkonde. Jethro mkonde. Eh. Mure ama yadi. Ndati kata huki na nduku zepa nipa mkonde. Anzi ibo. Maru zenyi. Pinda mungwe. Eh pinda. Sawa ndato rene yeye pa. Amena anze barungo timukonde mukonda bino zvakuta. Kondi wani. Ya ndzudu do amuna unoma wa kusa kukana marasi. Kurasi ngene ndibandi pamukonde bana hauni ndase pamba pedo zvakana. Amugara pangana gara kuti ndogara pa. Ndiri ngasofere bana mazvanzi nofaro gara. Ndinzo kana change. Ndichada 3. Gara ugoro ndoko ndona rende zvira nei. Aiyo ndenye nei taura we. Zvirise se muchi kurise. Jewe. Shawanza go go. I'm going to go to the house. I don't know. Mangopinda. I'm just a passer. Don't move the cello. I don't want to move. I'm not going to be able to do it. Awa tazi. Muta lokusika mama. Ayoga. Ndoza kaita mdara re. Aiwa. Mukonde uri kuita bini. Ndazi mdara, inasi mdara. Ndizimwana wake saka ndinomboita ngezvanga kaita. Pamwe ndakatoro udiviri kwa mai. Kwa mai kuti ndebvuzotedza muromwese. Aiwa kona. Kwa mutokaza ndebvu. What's you? Aiwa shiti. Mhoro ta majokes aya. Kana. Ndakaudza I think mese muri wadi kwandiri. Sino tipike. Bana ngaite zvirani. Taugara teseka bana ndakamira kumbogodhara. Bosi mudara, tati mudara wangu achimoshaya. Ava supposed kuti gara bana apa. Ndato musha kukocha. Ndaimboita zvekuti mari mangu chi. Tusaya bhinzi rwangu. Eh. Saka ndati kuti ndava kuno kumanjo. Ndo ndara kuti unditsvage chi. Rafa kushanda. Saka ndigara pana apa. Saka ndake ipa pa mudara. Ndoka ndangu. Ana chete vacho imuno zana chete vapi mbanza dza mudara mudara akashaya. Anatiteronika. Ndo vakunze vanapa. Mafoni ne namba dzavani. Unoona kwabvunza. Sai. Osaona mudara akataura kuti chi. Ndo anoziva kuti ndini. Imba ine kuti supposed to be yangu ndiri wani. Ah. Tukukudza izvi. Ndi madoto chaizvi mbamba baba. Andi ndangora mudara.
But I took a ziv. So I took a ziv. Can you have a Don't worry, you need it. You know, talk about the next one. You know, I have to go to the person who's in the middle of the room. I was in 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 the room. I I don't know what I'm doing. I'm so obvious.
I'm going to go to the next one.